Right, muri yeZimbabwe tirimo mumatare amadzibaba Norest zuva ranhasi. Zita ndinonzi DJT1. Pane nhau iri panapa yatoda kunzwa kuti nhau iyi yakafamba sei kuti izosvike mumatare amadzibaba Norest. Pakaipa ndo zvatakakubatirai zuva ranhasi. Panapa ndina mukoma vari panapa na mukoma vari panapa vane nyaya yavo yakabatwa mumatare amadzibaba Norest. Ndo yatoda kuti timbonzwe nhasi kuti zvakambomira sei. Ndo panogara ndichitaura kuti pane zvimwe zvamunoti hazviitike asi zvichitodini zvichitoitika. Akoma makadizve? Makasimbere. Tinofara hedu. Right, ndoda kuti mutitsanangudzire imimi kuti chii chakaita kuti munge muchisvika pano pamatare amadzibaba Norest. Upenyu hwangu hwatinetsa nemunini wangu wamunono. Munini wangu akabvira kuchikoro primary level, wanga ari munhu ari bright anoteerera achinzwisisika. Secondary level angotanga kungochinja, angoita kunge kunyatsoshaura kuti munhu unonyatsoshaura kuti ari kufunga nezvei pakuita kwake. Angodaro ameno anopa angoti takangotanga kungochinja ngoti anongoenda kwaaenda odzoka haatauri haadi. Isi zvakati katikamadza tikati munhu uyu pane zviri kuitika pari, kutonge ndakatombofunga kuti mhepo dziri kuuya pari aiwa dzakasimba. Tikambofamba kudi munongozamba vanhu munombofamba famba patakuzongonzwawo kwamadzibaba Norest ndobva ndauya naye vandauya ndakambouya vandambovakurukura vanditi endai munouya nemunini wacho. Nina vandangotaura naye zvokutongonyengetedza vandauya naye. Saka madzibaba Norest vachitibatsira vachitishandira ndakatomboona kuti munini uyu zvinhu zvinenge zvakutoita zvichidzokedzana nezvaakutomboita ngemunhu. Ndakaona kuti titomoti mufana wangu ko hauite sevamwe vakomana, haumbomuoni kana foni yake hautomboioneka na message yemusikana kana kudii. Zvinhu izvozvo zvakandikachamadza zvekuti kuzogara-gara ndopaanga achibatsirwa namadzibaba akutanga kubuditsa nyaya dzake dzanga dzakumukonzeresa kuti aende kure pfungwa dzake nevanhu. Alright, mukutaura kwake iye aiti chii chenge chiri kana kuti madzibaba Norest pawakabata dare renyu wenga wari kuti mukomana uyu enga ari kuita sei, chii chaisakisa kuti anga achidaro? Mukomana uyu ane vanhu vanga vakumutora sani vanhu ava vanga vakumuitisa zisani basa, vakumuita hameno vachita mukadzi hameno nyatsaiko handifungi kuti zvinenge zvingambotyise kunyatsa kutaura. Waiita sei? Nyatsaiko paburitsa pachena, pane pamuri kuda kutenderera mbichana. Nyatsaiko paburitsa kuti zhoti nyatse kunzwa kuti mukomana uyu aitwa sei naye. Mukomana uyu ndiye anga kutoitwa mukadzi nevanhu ava nevamwe varume. Nevamwe varume. Saka anga kutoitwa mukadzi nevarume ivavo. Hameno kuti vaimuita mushonga here kana kuti chii, nekuti kuvenga kwacho kwanga atoita vanhu vakadzi kana kuva distance nesu hama dzake. Tanga tatoshaya kuti mwana uyu kasi kuti kutendera brain here kana kuti hameno. Alright, saka iye mukutsanangura kwake zvokuti ndikakwanisa kumubvunza anogona kundirondedzera kuti zvaifamba sei? Nezvo atoti pengenuke zvekuti aiwa kutsanangura. Akoma makadi? Makadi. Alright, aiwa tinofara. Ungatitsanangurirewo here mukutaurwa kuri kuita kuti zvinhu zvenge zvakamira sei, chii chaiitika pauri kana uchiri kurangarira? Ndichiri kurangarira ndichiri kuprimary zvinhu zvaiva zvakanaka, but pane mafriends andakazosangana nawo ndakudzidza kusekondari kozi ndakazochinjwa kuchikoro kwandaidzidza ndichiendeswa kuboarding yekuChinoi. Saka ikoko ndakasanganawo nemafriends andakasangana nawo vaiva nelife iri padenga yeduwo yaiva iri pasi. Saka vane matsananguriro avakaita kuti iwo uite mari unouya kwatiri toita zvadida kuita newe iwo ukwanisa kuwana mari. Pakutanga ndakatomboramba and then iwo vakazosvika pavakandinyengerera vobva vaenda neni vairara neni semukadzi wavo vachindipa mari.
after that ndaiti ndakazodzoka tauya kumba kumaholidays even ndakasangana nevasikana ndinge ndisina kana shungu navo even kana hama kutaura nadzo kwangu kwakutondibhowa ndanga ndakutonyanya kuconcentrate nezvinhu izvozvozvo zvichindiwanisa mari. Hama dzangu dzakatosvika paundibvunza kuti but zvauri kuita zviri normal here, ndaitovapindura rafu kuza ndanga ndisingatombodi zvinotombondibhowa panguva yacho iyoyo. And then pane nhamba dzandakapiwa dzekuti anzozofonera nevakomana vaye. Ukafonera vanhu ivavo unongoita the same thing unosangana navo mutown. Saka ndaitonzvenga vanhu vekumba vaisatomboda kutondoona ndisipo, vaida kungondoona ndiri padhuze. Ndaitoita zvekuvataimira vasipo. Ndobva ndatiza ndotoenda mutown ndonosangana nevanhu vaivorara neni vondipa mari. But hameno zvandaingorotawo zvaityisa pazvakatanga kuitika. Then takazotanga kufamba kwataifambawo ndobva tasanganawo nevamwe madzibaba vakazvitadza tobva tambogara zvichiitika. Then mukoma vakazotsvagawo munhu wavakatsvaga obva vaudza kuti kuna madzibaba Norest. Ndopatakazoenda kuna madzibaba Norest obva watanga kutibatsira. Kubva ipapo aiwa zvakuita zviri nani, even kana vanhu vaivai vakabloka namba dzangu. Saka iwewo mukuita kwese kwaitwa apa waita usingaziwe here kana kuti waitoona kuti zvinhu zvechokwadi zviri normal zviri kuitika zvaiita sei, waizviona sei? Ini kwandiri zvaitosaundawo kunge zviri normal, maybe vaindishandisira mushonga pakuita zvinhu izvozvo. Cause ndaitongoona kunge zvinhu zvitori normal, but izvezvizvika ndakutoona kutoti ndaitoshandiswa panguva yacho iyo. Saka iwewe kubva uchitoziva kuti vakomana vanombopfimba wavasikana, but mukoma wako ari kutaura kuti ungosina hanya nevasikana, ungosingambodai. Ko izvozvi zvakamira sei kubva pamakabatsirwa namadzibaba Norest? Une chishuwo here chokuti unogona kutosangana nemusikana uchimupfimba? Zvaizvizvizvi ndezvepapo nepapo, hazvisati zvanyatsokuuya chaizvo, but ndine time yekutoti ndakatoona musikana ndogona kumutera. Kozoita time yekutoti ndotoboikana nemusikana iye ndenge ndakusatonakirwa naye. Saka madzibaba Norest wari kuti chii nedambudziko iri? Iwo madzibaba Norest wachitsanangura, wachibata matara awo, waiti chaiwa chiri chii chenge chichiitika kwauri? Vakataura vakati pane mhiko dzakaitwa nevanhu vaindishandisa ivavo kuti ivo vawane mari, vaitowana mari kuburikidza neni nezvavaindiita. Vobva vakashandisa mafeelings angu kuisa pavari, vobva wabvisa kwandiri kuti chero ndakaona musikana ndisatomboite kana hanya naye. So madzibaba Norest vari kuti zvinopera ende vari kutofambira nyaya dzacho, vari kugadzirisa. Aiwa, tinotenda nekutsanangura kwakanaka. Tinotenda zvikuru. Ndo nyaya iripo muri yeZimbabwe, ndo nhau iripo, ndo dambudziko renge rakavira mukomana. Ndofunga manzwa kuti enga ari kuchikoro kuboarding, imo muchikoro imomo ndo maisangana neshamwari dzakazoita kuti vanga vachisvika pano padare ramadzibaba Norest, apo patinenge tichigara tichibata nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika padare ramadzibaba Norest. Aiwa, tinotenda zvikuru nekutsanangura kwakanaka. Tichanzwa nyaya dzacho kuti dziri kufamba sei, zvichagumira papi, asi kana uchinge wa right kudai, aiwa tinotenda Mwari. Zita ndinonzi DJT1. Thank you very much nekuramba muchiteerera zvirongwa zvatinoita tichikupai nyaya dzinoitika kuno kumatare amadzibaba Norest. Thank you very much.